Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadziwo ndakaroorwa but handina mwana. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: ndainge ndichishanda musaluni apo pandakazosangana nemukomana uyo akazoita murume wangu, but murume wangu uyu ndakatoita zvokutomutorerawo umwe munhu. So mukoma, dambudziko ravapo nderekuti yes, the battle I won, this love battle, but patova nerimwe spiritual battle rekutoti rakuzosvika pakundibohwa, and the option iyo yandakazopiwa neng'anga yangu iyo yakandibatsiridza from day one pandakatanga kudanana nemukomana wangu uyo akazoita murume wangu. Option yangu sara ndeyekuti ndinge ndichiuraya mukadzi wacho, because iye ndiye ari kunzi akasunga chibereko changu, naiyewo akafamba akabva aenda kun'anga uko kwaakaenda. Ikoko ndokwaakabva azonopiwawo gona rake raakapiwa. Saka hanzi zvaizvezvi akatora chibereko changu akabva achisunganidza nechibereko chehuku chiya chinochengeta zai, ndokubva azvikanda muhari. Hari iyi hanzi inogara iine ropa, inogara ichifidwa neropa, but chakazondirwadza ndechekuti pandakapiwa tsanangudzo idzi ndakabva ndanzi ropa rizeremo muhari imomo hanzi iropa rangu rekuma-periods. Saka zvekuita mwana zvatoramba mukoma, but iye murume zvake anongonditi nguva ichakwana, because uyu ndakaita wekudyisa mukoma, ndakaita wekupakurira zibhodho rose rainge riine mupfuhwira. Saka hama dzake ndo vane dambudziko, because vanenge vachingotaura apa nditori pabarika zvangu. Saka anomboitawo nguva ari kwangu, then obva azoitawo nguva ari kumba kwaamai guru, but ndakazvigamuchira ndikatongozviudza kuti ndo iripo. But pabarika manje, kuti barika ringe richikunakidza, zvinenge zvichidawo kuti newewo wacho unge uchiva nemwana, not kuti ndiwe wounzwa pabarika then wobva washaya mwana, yet ivo amai guru vachingoramba vachingozvara kuita kunge mbeva. Zvinorwadza sei? Zvinenge zvichida kuti ivo amai guru vange vachinzi ndongomwa, then iwewewo ukazounzwa pabarika rakadaro unobva wazoita uchiremera, because unenge uchizvarirawo munhu. But hii mukoma, I have failed to get pregnant. Saka iyo ng'anga yangu iyi yakangonditi the only option that is there, the only option that is available, hunge tauraya ava amai guru ava. Saka ivo hanzi kunofa kwavo ndokuzoparadzwa kwemhiko dzavo, zvekare ndokuzotsemuka kuchazoita hari iya iyo yavanochengetera chibereko changu zvekare neropa rangu rekuma-periods. Then kana zvadaro ndinenge ndava kuenda kuma-periods aya ari normal, because zvaizvezvi rimwe ropa randinombobuda kana ndiri kuma-periods ndinokwanisa kungokaruka ndabuda ropa reblack rinenge rakaita tema mukomanashi, rekuti ndega ndinoona kuti apa pachinorarama hachingamboumbiki. Pane pamwe mukoma pandakamboenda kune mamwe ma-periods, so handisina kana kunzwisisa, but ndakati ndiri kuma-periods ikoko ndainge ndakapfeka pad, ndakabva ndangonzwa chimwe chinhu chakangoti hodyo. Chinhu ichi mukoma ndaitonzwa kuti chaifema chichitonanaira, but ndakazoti ndamhanya kutoilet pandakanobvisa pad, sezvo ndainge ndiri pavanhu vainge vakawanda, ndakabva ndaona rimwe zinhu rainge riri reblack, ropa mukoma rainge rakaumbana kuita chibhakera kudai, rainge richitofema, then ropa riya ndokubva razongoputsika rikatanga kupararira. Ropa riya apa rainge rakaita chibhakera rakakora kudai. So ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinondivhiringidza izvozvo. The spiritual battle yacho mukoma zvinotoda hushingi, and advice yangu ndeyekuti kana wafunga kupinda mubarika, make sure kuti murume wachowo waunenge wapindira mubarika munhu wekuti he is worth the risk, like murume wangu aiwa, he is worth it. Zvaizvezvi mukoma, mutown muCBD umu ndine mahair saloons angu, iwo matables awa handitauri, aiwa baba vane mari dzavo. Saka ndakatongozviudza kuti I am going to do whatever I can kuti ndirambe ndiripo pamoyo pavo baba, ende ndakabva ndazvivharisa mukoma.
ndikabva ndati inini I am his bus stop, after me there is not going to be anyone. Ende mhiko dzandakaita ndichishandisa sikarudzi yavo, mhiko idzi dzakangoramba zvadzo kushanda pamudzimai wavo wekutanga, because ivo amai guru vakabva vazorwirwa nevadzimu vemurume wangu zvekare nevadzimu vavo, because ivo vadzimu vemurume vakabva vati, ko iwe ndiwe aniko wava kuda kupinda mumusha uchitidyira vazukuru zvekare nevaroora, nekuti pakatoitwa chisungo kudhara, ndo zvandakaudzwa hanzi ikoko kunyika dzimu pakatoitwa chisungo apo murume wangu paakaroora amai guru. Saka ndakabva ndazotadza kuti ndinge ndichishandisa mhiko idzi. Saka mhiko idzi zvandakaita ndezvekuti ndakapiwa sikarudzi yake murume wangu uyu, yakangodanwa nen'anga iya. Ndikatoona kuti yezvo kusikarudzi yemurume wangu ndiyo iyo yainge yavapo pamberi pangu. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichitora sikarudzi iya yemurume wangu ndinge ndichiibata, then vakabva vazondipa rimwe miraso ravanoshandisa mumatare mavo. Sekuru ava vakabva vanditi ndinge ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika pasikarudzi yemurume wangu, but at that time tainge tisati taroorana zvedu, ndainge ndichiri number 1 girlfriend. Ndakabva ndaibata ndikabva ndaitendekera kusikarudzi. Ivo vakabva vati usanyara muzukuru, because hausiri wekutanga kuita zvinhu izvi uye hausiri iwe wekupedzisira kuita zvinhu izvi. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndiri musvo, ndainge ndakangomonera Zambia chete, but pazasi peZambia painge pasina kana chandainge ndakapfeka. Sekuru vakabva vazonditi ndinge ndichizovata parukukwe, ndokubva ndazozviradzika paya pachimhasa chiya, then ndokubva ndazosunungura Zambia riya. Apa ndainge ndakangobata sikarudzi yemurume wangu mumaoko. Apa yakabva yatotaka kutoita simba mushure mekunge ndazvikurura nhumbi dzangu. Sekuru vakabva vatanga kundiudza kuti chitaura muzukuru zvose zvaunoda kuti zvinge zvichiitika. Ivo sekuru vainge vachingondimwaya mishonga yavo pasikarudzi yangu, inini ndichitaura mhiko dzose dzandainge ndichida kuti dzinge dzichizoitika pasikarudzi yemurume wangu. Mukoma ndakabva ndatanga kuzviita bonde ndakabata sikarudzi yemurume wangu kuzonosvika sekuru vazonditi ndinge ndichiburitsa sikarudzi yangu, nekuti vainge vasensa kuti yainge yava padhuze nekuburitsa maspams. Vakabva vazotora kamwe kambiya ako kandinogara ndiinako pose murume paanenge ari kumba kwangu, juti parinenge riri kwangu. Ndinobva ndatora kambiya aka kakapodishiwa ndeke black, saka ndinokatora ndobva ndakaisa pazasi pemubhedha, but ndinokaisa kusaidi uko kwaanorara, then ndinongokasiya karipo pazasi pemubhedha kuitira kuti mhiko dzacho dzirambe dzakasimba. Then ivo sekuru vakabva vazondiudza zvekuti ndinge ndichiita. Ndakabva ndatora kambiya kaya zvekare uku ndakabata sikarudzi yemurume wangu yairagidza kuti yainge yava pedo nekuburitsa maspams. Ndokubva ndatendekera mukambiya kaya, then ndokubva azobuda akabva azadza kambiya kaya kadiki kaya. Sekuru vakabva vazomwaya zvekare mishonga yavo, vakabva vandipa kaplastic, ndokubva ndazoisa kambiya kaya muplastic, ndikabva ndasunga ndikabva ndaisa muhandbag mangu. Sekuru vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizosvika kumba iwo maspams awo ainge aitwa nesikarudzi yemurume wangu mukambiya ikako achirimo imomo. So ndakameka sure mukoma kuti ndakasacrifice kutokwira bhazi rainge richidhura ndichitira kuti ndisazopinda mumbombera. Ndokubva ndadzoka zvangu kunoku kuHarare mukoma. Ndakati ndasvika ndokubva ndaona kuti urume hwose huya wandainge ndaisa nesikarudzi yemurume wangu mukambiya kaya, urume hwose hwainge hwangonyangarika. Ndakazoti ndasvika pamba ndokubva ndapinda mubedroom mangu. Chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakati ndichinomira pawardrobe ndakaita sekunge ndicharidza mhere, but ivo sekuru vakabva vatanga kuseka vakanditi ko unogovhundukeiko nhai iwe? Ivo vakabva vati ndanga ndichida kungoona kuti wasvika zvakanaka here mukoma. Ivo sekuru ava vakataura neni varimo muglass repawardrobe yangu iyi mukoma. Wardrobe iyoyo ndakabva ndaitengesa because zvakaitika ipapo zvakandivhundutsa. Ndikabva ndatenga wardrobe yekuti glazi rayo at least riri mukati, unotoita zvekutovhura door kudai kuti unyatsokuzviona paglass. Ende nanhasi uno
ndinototya kuzvitarisa muglass because ndinenge ndichingofungidzira kuti kungobata kwangu glass sekuru vaya vanenge vava kutondiona. Mukoma sekuru vakabva vanditi ndinge ndichitora kambiya kaya ako kavainge vandipa, ndikabva ndatora ndikanodzokera ndikamira zvekare paglass. Sekuru vakabva vanditi ndirakidze tuone, vakabva vaona kuti mainge musisina urume hwemurume wangu, vakabva vati zvaita muzukuru, vakabva vanditi pose paanenge ari kuno murume wako uyu unofanira kuti unge uchizokaisa pasi pembedha, but usaisa kusaidi kwako kwaunorara ikoko, asi isa kusaidi kunorara murume wako pose paanenge ari kumba kwako. Saka iye murume wangu mukoma, iye anoti pose paanenge ari kumba kwangu ndinotorwa naye. Iye akatomboti uri tsuro here iwe yekuti pambedha unoti uku ndokusaidi kwangu, plus wakazvinzwa kupiko kuti munhu pambedha unoita saidi rako raunoti iri ndo saidi rangu rekurara. But mukoma, inini ndakabva ndatomuudza kuti inini shamwari kusaidi kwangu kwandinorara ndekunoku, iwewe uchichirara ikoko. And I do this because I know kuti already baba vasati vauya kumba ndinenge ndatogara ndatoseta meti dzangu, saka kuti ndinge ndichizorara kusaidi kwavo hazvizobudika. Mukoma, ndo dzimwe dzemhiko idzo dzandakaita idzo dzidzi. Regedzai ndinge ndichikuudzai kuti ndakasangana naye seiko murume uyu. Saka kusangana kwandakaita naye murume uyu, sisi vangu inini my big sister vanopinda kuchechi uko kunopinda mukadzi wacho, kunopinda amai guru. Ino kuti zvinotendedzwa here kutaura mazita echechi. Saka one day vakazongondi-invita kuchechi kwavo, but ndainge ndisingatombodi, but mweya wangu mukoma waingondiudza uchiti enda. Saka ndakabva ndazoenda kuchechi kwavo natsisi vangu, tiriko kuchechi kuya nababa ava takazongokaruka tasanganidzana maziso kudai. Then takati tasanganidzana maziso mukoma, what I felt ivo ndo zvavanoti vakanzwawo pandiri patakatarisana. Hana yangu yakarova zvekuti ndakatomboluza control ndirimo muchechi imomo, ndava kutonzwa hosha yekutoda kutorara nemunhu rume. Ivowo ndo zvavakataura, vakati varimo muchechi imomo vainge vava kungonzwa sikarudzi yavo ichingofema ichida munhukadzi. Saka it was love at first sight. Later on paya pazvakazonzi each and every church member has to greet another church member. Mukoma, mukuzonomhoresana muya baba ava vakabva vaita musikanzwa, because ndakati ndavamhoresa, takangomhoresana zvedu for a very short period of time, but vakabva vandikwenya muruoko rwangu. Then vakangondibvunza kuti ko munoita basa reiko nhai amai nini. Ndikabva ndatongokasika kuridha maths kuti ya munhu uyu ari kuda information, but patiri pakamanikidzika zvekuti haakwanise kundikumbira mafone numbers angu. Ndakabva ndavaudza pabuilding apo pandainge ndichishanda. At that time ndaitoshanda zvangu musaluni, nditoriwo zvangu wanga. Ndikavaudza kuti pane saluni yakati iri mustreet makati ndo mandinoshanda apa ndichitosekerera zvangu. Vakabva vati zvakanakai. Then ndokubva vatoita move on zvavo, vakatotanga kutokwazisana nevamwewo vainge vari kumashure kwangu. Mukoma, the following Monday makusenisene mukoma tichitongovhura saluni, ndokubva ndaona papaka rimwe zibango mukoma. Idzi motikari idzi dzine maziso aya avanoti maangel eyes yakauya ikabva yapaka mukoma nazvo. Ndikabva ndavaona baba vaya vachiburuka, hana yangu yakabva yatanga kurova. Ndikati zvangu zvaita Mwari makanaka, kungoenda kuchechi ka1 ndobva ndatowana murume. God, you are so wonderful. I want to praise this God forever. Mukoma vakabva vauya apo pandainge ndiri, vakabva vataura neni, vakabva vandipa kadhi ravo, vakanditi unge uchizondifonera apa mari ndainge ndisitomborina. Ndakatoita zvekutongwavha ndikanokwereta airtime $1 panext shop. Ndikabva ndavafonera, this was less than 30 minutes vachibva pasaloni vakatosekawo vakati so you mean kuti what I am feeling is what you are feeling. Ndikati what are you feeling? Vakabva vati ndikungonzwa kungokuda. Ndikati saka kana muchindida waimandisiya? Vakabva vati let me turn back. Ndikati it is fine, it's okay, so that I can see kuti you love me. Pasina kana nguva ndakabva ndatoona kuti motikari yainge yadzoka. Ndini uyo mukoma, ndikabva
ndakapindawo muzimotikari apa mukati macho mukoma kuita ndege chaiyo. Aiwa, ndakabva ndatotanga kutotinya redhiyo tava kutorova zvedu mangungundengu. Vakabva vandibvunza kuti where do I want to go to, ndikabva ndati inini zvangu ka muri kutondinonokera, dai hedu tatsvaka kulodge ndokuzotoenda kulodge mukoma. Takaswerako zvedu tichisimbisa rudo rwedu kuzonosvika ndichivaudza kuti zvamatondiita apa chitozivai kutoti matova nechiname chenyu. Then ndikabva ndazotanga kudanana navo kuzonosvika ndichizonovadyisa because I had told myself kuti this is the only opportunity that God has given me. Vakambondinyengerera kuti ndinge ndichiuya kuchechi kwavo, but ndakabva ndaziva kuti kana ndikagara ndauya kuchechi kwavo tinozokasika tabatwa. And zvesure I knew what I was doing because pane pavakazondikombera kuti ndinge ndichiuya kuchechi kwavo madhiri ose ndo paakabva azobatwa because later on takazongokaruka tabatiwa nemukadzi wacho. Inini ndini ndakatanga kubuda panze. I was feeling jealous, ndakaboyekana. Saka ivo pavakandiona kuti the way yandakabuda nayo muchechi there was something to it, vakabva vanditevera ndokubva tatanga kutaura zvedu panyaya. Ende ndaitovaudza kuti ndakuenda zvangu because ndiri kuboyekana nekugara kwawakaita naamai guru. Mukadzi wacho achibva abuda akabvunza kuti what was going on. Tikabva tashaya mhinduro, takangoita sekungewo tainge tangodhumanawo, but she had some suspicions. Ndokubva azotanga kutraisa zvake kuzonosvika achizozvibata kuti inini ndainge ndava kudanana nemurume wake. Iye ndokubva atanga kufambawo achiendawo mudzin'anga dzake, but already ndainge ndakatoudzwa nezvazvo kuti munhu uyu ava kutokufambira achitokuendera kun'anga. But akabva azoenda kun'anga imwe yairatidza kuti yainge iine simba because sekuru vangu ava vanondibatsira vakajumiwa pandakabirwa chibereko changu, vakatoita zvekujumiwa sekuru vangu. But this spiritual battle, it is still going on. Inini mukadzi uyu ndakaudzwa nasekuru kuti ndinge ndichitora murume, kuti ndinge ndichizvarira murume. All that I have to do is I have to kill mukadzi uyu. Ndinofanira kuti ndinge ndichivauraya amai guru, otherwise kwangu inozofa yakalodha, mwana achingoramba kubuda. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa komana. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Vanhurume, I hope kuti we are learning. Barika iri zvoratidza kuti barika rinonetsa komana. Barika roratidza kuti harisi nyore zvachose. Hey, kana wakamboitawo barika, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Pakaipa.